Pageto baita violence mama. Hari kupisa stiletto. Pageto baita violence. Stay. Shiri say sound. Anditi garise basi. Basa riri nani? Tikaona mauya kudai soka. Zvatoita. Festive season ngese mabasa kudai. Mutororo. Anditi ka. Yeshe. Ndo yacho ka. Never accomplish. Anditi ka. Ndoda kuti undidzorero kahembe yangu enda waina wewe. Okay. Auti undidzorero yaita ihombe. Taka invite kwa pane imwe chechi yataka invite. Wow. Saka ini nemurume wangu toda kuenda kachena murume wangu. Kudzikira chiko. Takamuudza tikati muchazvirega zveru izvo. Aiwa, yes. Mukati joina kudoro. Shuwa kuti udare. Ndoda kuti undidzorero. Murume wangu. Murume wangu. Usadaro. Ndakawanikwa zvavo. Ukadari beri gore. Ndisina kurume. Jemene vasarendi. Azviite. Saka ndoda kuti undidini? Ndoda kuti undidzorera kuti ndidini ndikwane zvino. Slima, saka ndofana kunge ndakachena. Nesketi yangu yendrukwenda ndakapfeka futi. Wondigadzirira so. Alright. Apa kadongodzorwa. Kadongodzorwa. Kari right kajina. Kari right. Kari right zvokuti. Nongondidzorera. Apa pandoda kuti unditsire ka shorts. Wow. Isketi ke. Isketi. Asi unongocheka kuti uite ka short. Kuti timeche kainge ndakapfekawo. Baba wakapfekawo. Vakawanda vazivi kuti ndosona macelebrity muno muHarare. Sure. No. Ndopika kudai. Saka munotanga nhasi basa renyu. Hatina kana kutanga kare. Saka munoziva zvamunoita. Ndosaka ndauya kuti mundichekere kuti kaite kashoti kuti tiite mechi. Nababa. Nababa. Fana kunge takachena. Sevanhu vainvite wo tinenge takagara kumberi. Swe. Haya. Next ndo mamejero wacho. Nai mai. Muda ndidza basa. Half base times height. Saka ndo base. Ndo base iyoyi. Kana mamuchida kumezha kumwe maigona kuenda kumwe nai. Aiwa ite zvesare. Kuda undisuspect. Aiwa kana ite zvini. I'm like a potential suspect. I'm an intruder. Ita basa rako chete. I'm not an intruder. Alright, aiwa so ngadzire zvini. Aiwa 6 pack inometa pabasa. One pack. Achiti atizozive tinozongoona hembe dzagadzirwa tinomboziva here kuti shoka yababa yakakosha pakumezha baba. Tsoka kumezha pashoti. Varipo. Usada. Unofira zviripo. Usada. Baba tikai zvinoita here pashoti womezha tsoka. Bhutsu here ruda kumezhwa kuti ipfekwe. Northern hemisphere to the southern hemisphere. To diagonal. Andiri munhu zvinoitika. Kune vamwe vaya vanozopfeka hembe dzakamhenya kudai. Vanhu vasina kutora diagonal. Diagonal. Haya. Asiteleto anoziva basa rake. Diagonal. Sevi. Varikuita basa rako. I'm the best taili. Muno muHarare. Hapana kana kuti zvima designers zviseshi. Zvinoti panotaura saka munogona. Haiwa kana uchisona macelebrity. Saka wari titowana na ko inini manje? Iwa una basa measurements akho anawo basa. Ndori nawo measurements acho. Andakambosona skate basa. But izvezvi zvandikuona kuti ndadzikira. -2. -2. Alright. Then kuti ndovanda kwa. Alright. Hawari timaita basa rekuita chagare. Ngorwanika square. Later that day. My violence. My fire. Never won. Mweshe zvadi. Unobwa kasteya. Ivi munotidziva kuti suma fashion designer yemuno muHarare. Zvirikudi. Papi pacho pandichatadza kuchena ndiri muridzi wefashion. Zviri kuita. Zviri kuita. We. Kuwakanangepi? Akawana ikere uya uya. Kabhaketi. Jokiria. Nababa jwa stele. Ndakanzwa kuti aitambazai kulanga basi tembisa ona. Ndopika kudai. Stele testa izvi zvisikana anga nokano basa ku South Africa. Saka anoiwa nepimari yekunza goti. Ndokushayiza. Aina ndiuyeni maroko kuti tobva ikoti tichishura dota. Kune yainonzi Great Hope ndo yakanga asaina nayo. Aibhadhara funeral cover ye Great Hope. Wow. Apa kwete kutombodaro uzati kwatika kuna moko ake zviko totasa mai vacho ka.
kuchema zvakabva munhu zvake zviri right zviri nani pakata cashback kuna zviuru kana saka agona kugumbatira kudai sofunga kuti no saka iwe zviroreva kuti aitobhadhara mafuneral police ari kujoni ekuti aya kuno zimbabwe zvakatorongeka zvakanangana aiwa pakanaka tobokwata aisi hembe yangu yakapfeka here nice day aisi hembe yangu yakapfeka here ndakauya kuchisonesa kwako aiwa ndipe hembe yangu aiwa kurura hembe yangu ndakauya kushopoko kuti undisonere here aiwa